Yanga man, konda kasokuona ka kuze big party rangu mfana wangu. Waideko mfana naye mkati mama wakapinda seko yo. Sekuru. Ndengotsvaga zvangu zvimadorodoro zvaiva zvisina kupera zvangoraswa nevanhu zvaiva ndichipedzisa zvangu. Nevaya vadonza tumadhora vachitamba ndichikokorotsa. Wakaona here mfana big man mfana wangu musaro wa big boy achipedzera vanhu pastage. Sekuru. Mukore uno ndingaskororidzirwa masongo a2008 nguva yenzara, nguva yebhauga, nguva yehacho movha mada kutifungisa izvozvo. No. Sekuru, takufambira nenguva baba. Inzwa ruzhowa baba. Aiwa ndiyambutse. Ko ndingakuteerera here mfana wangu usingatomboziva kuti wakaberekwa rini kana gore rawakazvarwa. Wada kutaura zvokuti hey big man what hey big boy what mfana wangu chimwena unorara mfana wangu tiri kutaura nyaya dzekuhope panapa. Wawo izvo hazvina basa zvoti handizive musi wandakaberekwa. Asi ruzhowa baba rukurira baba. Ruzhowa noti zvinhu zvamutaura. Hauna kuona here mufesi wako mfana wangu akunzi ivaiva futi ngopinda isusu vakomana vahombe ivaiva futi ngopinda isusu magavamani noti zvainzwa kutaura zveminzwa ruzhowa zviko izvozvo but kuzongoti handingarambe ndichita nharo nasekuru wangu. Handizodziya mai vangu chaiche. Nekuti sekuru onai mumba umu makaboka kana mapete achauya pamba panapa. Ari kuziva kuti pane nzara sekuru. Ndikumbirawo ka $3 iri ndimbokwanisa kubhunya mumba umu kana ndimbohayawo mapete adzoke baba. Aonewo something. Baba, wana imba yakutizwa nemapete. Mangosara mvura chete mumba umu baba. Mfana kana zviri zvechikafu zvechihere chinanopuhwa kurikuridzwa ruzhowa ikokoko obva wanyatsononakirwa wauya wakaguta dumbu rako richipanya mfana kudarika $1 recoin. Sekuru ndaichitamba zvangu. Ndaichitamba nemuswa wasekuru. Haiwa mungabva madaro here. Sekuru please nzara itai plan kamudhara. Ndimi makakura kudhara. Munozama situations akaita seya kuti anopedzwa seya. Zvaendwa yanga mene sena neni mfana enanopuwa kurikura ruzhowa enda kuruzhowa. Asi muri sekuru wangu chaivo here. Dedi good again here. Iyowe maiwe. Sekuru ndezvenyu na big boy wenyu. Baba Mande Pachkoro. Baba Mande Papiro. Baba Mande Pachkoro. Baba Mande Papiro.